Jesu odaiza ndiani osewenza minda yese yatoiva ndiani achakowa tenzi anodaizira achazokupatuso ndiani achapindura diripano nditume kana usingabiri nyanza kana kushumaira bahedeni akakutendereza kana usiringirozi kana usipauro taura rudo rwa Jesu utia katifira kana usiri murindi arushingo rwezioni uchinongeta kudenga kunova paupenyu nemina matone shipo woita kuda kwake ungafanane na Aaron kubatira mporofiti hapo mwea ilikufa tenzi achidaita usazotine onyopen hadi kwa nisibasa itabasarano kupa farira basarake kasika kumupinduram diripano nditume hopo mwea ilikufa tenzi anodanita usazotiwe neunyope andikwa nisibasa itabasarano kupa farira basarake kasika kumupindura diripano nditume itabasarano kupa farira basarake kasika kumupindura diripano nditume kasika kumupindura diripano nditume kasika kumupindura diripano nditume